Maswera sei vana veZimbabwe. Zita ndinoitwa Jean the Blessed and ndiri kutepfenyura ndiri kuno kunyika yeSouth Africa munzvimbo yeCape Town. Masikati anhasi musi wechitatu zuva richiti 18 Juni 2025. Tanzwa chichemo chenyu chekuti vazhinji munotambudzika nekuverenga, vazhinji venyu muri kutambudzika nekunzwisisa zviri kuitika maringe nehondo iri pakati penyika yeIsraeri nenyika yeIrani. Tiri muhondo iyoyi taona zvakakodzera seJean the Blessed page on Facebook, YouTube, Instagram and Twitter channel kuuya kwamuri nerurimi rwamai tichikutsanangurirai zviri kuitika muhondo yeIran neIsraeri. Vamoyo avo vatichange tichidaidza nezita remadunurirwa rekuti vamoyo ndivo vakamirira kuti Israeri. Saka Israeri mune dzino nhau tichange tichiti vamoyo kuti munzwisise zviri kuitika muhondo iyi. Vamoyo vanova ivo Israeri vari kupomera vasibanda vanova ivo Irani mhosva yekugadzira muchetura wavanoti pachingezi nuclear. Vanoti muchetura uyu uri kugadzirwa kuzoparadza nyika yose. Vasibanda vanova ivo Irani munhaurwa yedu vakuramba mhosva iyoyo. Vasibanda vanova Irani vari kuti mushonga wandiri kugadzira ndewe kushandisa mumusha wangu uye haunei nekuuraya vamwe vanhu venyika dzese. Vamoyo vanova ivo Israeri vari kuzviramba. Mukoma wamoyo anonzi Mudharamonya tichireva iyo America vanogarawo vachinetsana nenasibanda uyu anova iye Irani nenyaya yemuchetura uyo uye vanotombomudaidza kuti sibanda Irani huya titaurirane nenyaya dzako idzi iye achiramba. Asi pese pavanotaurirana hapana chinobuda nekuti Mudharamonya inova iyo America anenge achida kushandisa chisimba chake pasiripo. Zvino rimwe zuva vamoyo vanova ivo Israeri vanoudza Mudharamonya kuti ndaneta ini nemunhu uyu anonzi sibanda zvichireva izvo Irani ngatimurovei. Vamoyo pakati peusiku vanova ivo Israeri vanoenda kumba kwasibanda kunova iko Irani votanga kurova vana nevazukuru vasibanda nekupwanya nzvimbo dzaanofungidzirwa kuti ndodziri kugadzirwa muchetura pamwe chete nekuponda vatungamiriri vemhuri yese yekwasibanda, madzibaba ese kwasibanda. Asi sibanda anova iye Irani oti bodozve handingarohwe ndakamira ini obva aendawo kumba kwamoyo kwakunopwanyawo zvaanokwanisa kupwanya kunova iko kuIsraeri. Vese vakungopwanyirana pari zvino nekuurayirana vana, hama, vachishandisirana mapanga, mabhemba nezvimwe zvombo zvemhando yepamusoro. Ukuwo Mudharamonya vanova ivo America vanoudza vanhu kuti handimo munyaya dzekurwa kwavo, asi tinoona Mudharamonya vanova ivo America vachibatsira moyo anova iye Israeri kuvhika zvimwe zvibhakera. Pari zvino mukurwa kwavo hapana ari kunzi uyu ndiye mukuru kana akatungamira pazvibodzwa, nyangwe zvazvo vamoyo vari kuti ndivo vari kukanda tsiva zvinorwadza vasibanda vanova ivo Irani. Muhondo iyi tiri kuona zvakare vasibanda vanova ivo Irani vaurayirwa madzibaba avo ese vanova vatungamiriri vezvigaro zvinotyisa munyika yeIrani. Vapedzwa rimwe vachingobhagurwa netsiva navamoyo.
Hakuna mutungamiriri wekwamoyo watanzwa ataurayiwa, asi tiri kungonzwa vatungamiriri vese vekwasibanda angoiswa pachigaro ari kubhagurwa, angoiswa pachigaro ari kubhagurwa, angoiswa pachigaro ari kubhagurwa. Zvava izvo zvaakuita kuti vatungamiriri vatye kuenda pachigaro, nekuti havasi kuziva kuti vamoyo vari kusvika nguvai. Vanongoregana vasvikira wese ari pachigaro vachidimbura musoro. Ngatirangarirei kuti Moyo namudhara wake Monya vane mari dzavo, ukuwo Sibanda ane mari dzake. Uye ngatirangarirei zvakare kuti Moyo anova iye Israeri muvakidzani wevazukuru vaSibanda vanova ivo Palestinian. Enda anogara achivabhura vazukuru vaSibanda madiro aJeojina achiti vanondibhowa uye vakadhakwa, uye vari kushandiswa nasekuru vavo Sibanda kundiataka kana kuzondibhongozora munyika mangu. VaSibanda vanova ivo Irani vanoshamwaridzanawo navamuponda. Vamuponda iRussia. Vamuponda ava vanotyiwa zvikuru navamoyo vanova ivo Israeri, zvekuti chero mudhara Monya Amerika haangosvike zvedzungu pana vamuponda vanova ivo shamwari yavaSibanda Russia. Zvakare vamupondawo uyu ari mubishiwo kurova mhuri yemuning'ina wake Makipa, muning'ina wake Makipa iUkraine, muponda iRussia, Makipa iUkraine. Naizvozvo muponda ari kurova muning'ina wake Makipa, Russia, hondo yeRussia neUkraine, achimupawo mhosva imwe cheteyo yekuti wadaidza mudhara Monya anova ndiye Amerika kuzotipesanisa, uye uri kuda kutendera mudhara Monya anova ndiye Amerika kugadzira muchetura ari mumusha medu matakasiyirwa nemadzibaba edu USSR. Uye zvave kufungidzirwa kuti chivindi chiri kuitwa naSibanda anenge ari kuchiwana, chibanda inova iSibanda inova iyo Irani anenge ari kuchiwana kubva pakuti atumirwa maheu epfuko buttermilk 800 measles kubva kuna sawira wamuponda anonzi huku imwe iChina. Uyo anozezesa kunyangwe mudhara Monya Amerika anomutya huku imwe. Huku imwe China imwe chetewo kuna sawira namuponda anonzi imbwa mupengo North Korea. Imbwa mupengo North Korea akabva kuburitsa mashoko ekuti Sibanda inova iyo Irani, usatya hako, ndiri kuzokubatsira. Imbwa mupengo uyu anova akatobuda pachena kuti muchetura uyu anawo, uye hapana anomuudza zvokuita nemuchetura uyu nuclear power. Saka pari zvino ngatinamatei kuti kurwa pakati paSibanda naMoyo kupere, nekuti zvine njodzi yekuti dunhu rese World War III inogona kufa nemuchetura nuclear, sezvo pavari vose pasina anoda kunzi akundwa. Tochidzoka zvakare kumazita emadunhurirwa mumusoro wenhau dzedu. Sibanda tati ndiIrani, Moyo tati ndiIsraeri, Monya tati ndiAmerika, huku imwe tati China, muponda tamuti ndiRussia, Makipa tati ndiUkraine, chimbwa mupengo tati Korea. Apa ndipo panoperera nhau dzedu dzehondo. Zita rangu ndinonzi Jean the Blessed. Mwari vekudenga vakuitirei zvakanaka, nekuti vakataura mushoko mavo kuti mukaona hondo dzaakuitwa marudzi nemarudzi achirwisana, zivai kuti kuuya kwemwanakomana waMwari kwave pedyo. Saka isu takazvimiririra seJean the Blessed tinoti tsvagai Mwari vachawanikwa, taswedera pedyo
pedyo nekuuya kwamambo wedu Jesu Kristu. Zvizvarwa zveZimbabwe kwese kwamuri, zivai kuti izvi zviratidzo nezvicherechedzo zvatakasiyirwa namambo Jesu, kuti mukaona hondo nehondo, nyika nenyika dzorwisana, zivai kuti kudzoka kwangu kwava pedyo. Uku ndiko kupera kwenhau, ndichiti ngatitendeukei mambo Jesu vasati vasvika, tiwanikwe tiri pakati pevatsvene. Ndini wenyu ndinokudai, mutapiriri nemutauri wenhau dzehondo mururimi rwamai, Jean the Blessed, kuitira avo vose vasingagone kuverenga papeji rangu nevanoti handina nguva dzekuverenga asi ndinoda kunzwa. Muve nezuva rakanaka vana veZimbabwe. Ngundungundu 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 kachara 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 nokachidzwaka.